Takaona Mai titi nezuro achikumbira regerero guys kuti vanhu varegerere uye vasarambe vachinoripota nyaya dzakawanda wanda dzekuvharwa kwakaitwa mari guys. Ndobataona mwana achitaura pfungwa dzavo vachiti vanhu vane nyaya dzavo kumatare edzimhosva mukangodropa nyaya nekafake apology akamuchaona moto hapana mari achakudzorerai munhu uyu. Asi kuti ari kuziva kuti more jail time coming racho bora mberi kana akakanzwa netsikidzi ndosaka kakuti pwetere pwetere sori. Apa kuzoti makavaka imba neround ungati kaipa vanhu mari dzekuvakisa muchaona henyu kakangobuda kanenge katowezi kakuti udza kuti ndakapika jeri ini ndiri banditi ndokumamisa kana une nharo huya padeni pangu ndokuona vanhu vacharo pfungwa dzavo vachiti zvikiti kana muri that concerned itai kanzatu kanzatu mubhadhare vakabirwa ndiko kuti asapikira zvekutuka vanhu hazvibhadhare izvi ko akaenda jeri mari inodzoka here. Ende marwadzo ane apology tetemidi inga maiti ngaakumbire regerero akumbira maakuti zvevanhu musatambira apology yake saka munodadi chaizvo.